panguva ine vanhu voya panguva ino achiti zvigananda tanoita nazvo achichazvida after mazimbabweans have been evicted from their land yavanoona kuti vakarwira, asi panguva ino government ichipa machinese kuti valute pasina kana compensation kuti vanhu varelocate vachiiswa kune dzimwe nzvimbo dzakanaka. But panguva ino people they are just being treated as if they are animals, vachinge vachichesewa, machina achimaina achiita zvavanoda vongosiya nzvimbo yakadaro. Ndobva subscribe like watonge bell icon. BBC inoposta mapictures yamuri kuona nzvimbo yamuri kuona kuti aiwa inobva kugredwa nezvigredha nematipa anyora vachiti some residents in Mazowe have lost access to water. BBC Zimbabwe spoke about this situation where some water sources will be contaminated or destroyed by Chinese who are doing mining in Zimbabwe. This is not a problem, but the symptoms of real problem. What is the problem? ZANU-PF is the problem. If you remove ZANU-PF, all these symptoms will disappear. Non-violent resistance, success rate 73%. Hashtag everyone highlight followers. Thomas Waruda panguva ino tokane BBC achiti aiwa masymptoms eZANU-PF ndo ari kuonekwa ayo. People they are being removed, vari kuya vachievictwa from their land. Panguva ino masource of water they are being contaminated, vari kuonekwa kunzi their structures they are being destroyed, their lives they are now being put on risk. Zvinyanzi kuonekwa kunzi ZANU-PF panguva ino it must do action, otherwise people must resist varemove ZANU-PF kuti nyika yeZimbabwe isevhewe. Mashoko anobuda panguva ino tikuona kuti these people muri kuona BBC vari kungotaura ingosabhuta zvitoko naPP Constantine Chiwenga vachiti aiwa by January 2026 mining sector inofanira kunge yarongeka. Vofanira kuonekwa kunzi maminerals ari kumainiwa fana asikachabudiswi kune dzimwe nyika. They must be processed in here panguva ino kuti maZimbabweans abenefite value addition itwe muno munyika yeZimbabwe, not kuti vanhu vanoswera vachikwidzana kudzika shaya mabasa. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, check on the bell icon.